Susan na Innocent Machai. Innocent Musungu akamangariwa neana ana kuya wavharirwa ndeapi adwati hapana vana hana nyana api hatina nyana tine nyana Innocent angari mapayments Innocent angari mapayments arudoti awe apa takataura kuti une mari arudoti awe amubhadharire itakaurira tikati anotanga yani yenye ndendozviraura saka iwo wacho takamusamonera munomu Innocent tikaita nyaya yacho tikapangana kuti tinosangana nhasi zvacho haana kuya saka iwo ndiwe mhuri zvacho kautosiita se makazongotaudzana kuti here haana zombopopota ari pamberi kwayo haana zombomwadora chipopota waakutya mwana kana akambopopota ndauraita mauchengeta murume mauchengetedze murume murume maakubuda mari chakambiro Innocent unotoda kuteera chiti patinzwa makaka se munhu wako haana kuwera unoda kuteera Innocent chichakuteera panext court date pamubata mati taure kudi changamiro sizina ane masoko ari kumbiri kutaura pamoja ndaindiriumbire kuti iye paanounze mari akaiudza tsangamiro ichengeta ndozozwa kuti yakuno kuzo nechizozwa kuti nechizoyoko aya ane chitemo chokuti kuramba achifamba ndiko kurunga kuwanetsa saka aiti pamwe Innocent akaunza mari then wozotaurirwa kuti mari yedu yakuno pane kuramba achiroya pamwe auyi pamwe unouya ndiyo nhauya wari kuchena imwe hamuna kuzombotaura here naabebe hatina yenyu ingori semaitire takaita kuti andoti auye abhadhare mari yenyu $250. vanakirwa ange asati rake rekutanga ndiro raato
wakauya kukoti takamupa 1 ndekuya kukoti saka rekuzoya kobhatira mapayment ndiro raasina raane mapayment manje weekend rimwe haana asanga waseviwa ine kwati akangotaurirwa atakamuseva wamuseva saka akusikonda koti apa kumarika ainakirwa ari kudhakwa zvishaudhana saka vakazokakwa mari saka imweni uyu anenge akuda kuti uyu anoda kuti timusamoni auye yasekonsamoni apa atori nedzifo titori mhosva yakatobara yanoda kuti audzentauya toronga naye kuti paarutoya pachanofana kuti anga ari kuya nemari whatever figure yanenge auya neyo risitwa kunyaya conduct yawo ayonayo ndichazokumbira mudozopiwa conduct yawo kuitira kuti panenge pauya mari yawo yazopa yauya anytime wouya wachiziva kuti hapasina nidhi kuti aramba achiuya kudai anenge auda kuti auye kana patori nepayment whatever uyo wacho ititi munoza vanhu vari kuno vanonesa toita kuti ngodhira nezvinenge zviripo mumwe munhu anoya netoiti umwe 50 umwe 80 but mari chii imari pane patori necompliance zvakandofanana kana mukaona kumasivha ukoti zvingoriku vanhu vanenge vaine zvichemo zvimwe zvakasiyana siyana because kunze kwazvaona brazil muri muwenyu kwenu ndinokuziya pamuromo ndiwo akati mutanga kugara ndakatanga kushandira imi anotombotora achimushandisa inosende munomuziya here ndinomuziya he asi kwete kuti unasoundi ndozvindataura kuti isusu tichitonga sedare kudaika tinotonga futi tichitarisa futi munhu wacho nemamiriro ake ndati munomuziya murume wenyu saka zvaanenge aita izvozvo hatizomuregedzi kumusunga nokuti murume wenyu tinomusunga asi tarisirai kuti pamari yenyu yacho ye250 parogora kuya kana 20 kana 30 kana chichi saka isusu toita kundoti hai adii yauya tokudii tokutaurirai moya muchidi muchitora maybe kusvika imwe wacho mazoti achangamiriri chimuregererai apenosa mr husband inini zvendari kuda ndaizoda kuti dai kukuti unoi akayosa ini ndaizoda kuti paite munhu anonase tsvara kuti mayaya akamira alright ngatichimbopedza iyi sekutaura kwedu kumaita tochimbopedza iyoyi ngozi tikatodziwanza hadzizoperi ende munazoti yenyu yacho yapera kapatori nehanovu neyanguo tinoita kuchiona kuti inini yangu hangu haina basa yenyu iyo togona kuzongoipindira yangu hangu yakadaro because imwe mune imwewo zviro zviri kutodaro kutaura kwamuri kuita kuri topangidza kuti pane zvisina kutomira muchihandizvo mirai pane vati vari kuti mari iyoyo ikanga yauya vane nyaya yavo yavakarekurana vamuripo zvinhu saka naye innocent saka anga azoti ndabhadharwa mari yangu iyoyo zvaita taidozoti tizoona kuti vanoda kuti vachizozwa ivo mai vacho futi mai vamudzimai wainnocent wacho kuti vakamira seise aizoda kuti paite unonga kuzoona kuzovabatsire kunga kana kufemba here kuona kuti akamirwa sei pane zvinenge zvisina kumira zvakanaka oba saka tangoti no isusu ndo basa redu tinozviita asi tatati tichimboti toona kuti murume wacho wauya here koobvisa ichi iyo yacho yekudiwa iyoyo yacho patinopedza yenyu tabvisa iyoyo yacho mune mauto emhangara etori chii ndadakude kuti noti paya pakanga ndati ngapauye muprofiti kana n'anga
Saka anangoma akati hatina mari. Saka ini ndakabva ndati sezvo ati hatina mari, inda kuchimiroto yakabvise mari. Iyo yacho. Ehe. Yochirongwa kuti yotorongwa kuti munhu wauya ngachiuya weyo. Saka ndati dzanyaya ngani. Iyi takatotonga iyi tikatopedza tikatopa munhu mutongo waari kuda kuti auye kodi kobhadhara. Imi mapuhwa mutongo maakuuya kuna mabharani mochitaura kuti ndine iyo hatibatanidzi nyaya, tikabatanidza nyaya tinopedzisira taura mochiuya mota kuti inini ndauya ndiri kuda kuti ndine nyaya yangu yakati yakati iri kuda kuti munhu uyu zvidai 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 totoiita yakadii yakadaro. Unless dai takangoita yakabatana tisati tasvika kujudgment. Saka takasvika kujudgment meaning kuti nyaya yamakatotanga kuurira naye nemurume wake takatoitonga ikadini ikatopera. Chasara kuti imwimwe mutongo wake muchipuhwa mari yemuruda kuti mubhadhara mapedza muchitaura kuti right ndine nyaya yangu naye futi ndoda kuti uyu munhu tionane panyaya dzakati dzakati toda unotibatsira. Ngokuti munomu mwakaita mukiriniki tinobatsira vanhu vanonga ine zvinova zvichanetsa hatimborambi. Ndo that's our mandate. Tinoita izvozvo asi hatidzibatanidzi. Mune makutoiripota sekesi mayakatozvimira. In short, I think judgment avasakuona kwendinoita judgment yakamhanya kopiwa vanhu ava vasina kuchenesana. Chaidiwa pakudi kutanga apapo onzwisisana vese youya mudare judgment yopiwa. Nyaya yedu yanga isiri nyaya yavo haasiri avaritaura naabhiya ndiyo iri yetinanga innocent haisiri haina chekuita naabhiya. Abhine ava ndiwo anonga yawo yega. Saka ndati nyaya yakauya kumangarwa innocent akati ava muri muroi makauraya murume wabvi wati achitaura nyaya dzake achitaura ava vakaisusu tikamubata nedefamation. Innocent akapleada guilt akabvuma mhosva yake achitaura yekutaura zvinhu zvinhu tikati haudaro wakapumha munhu uroi usina bhesi. Akatobvuma tikamubata nemhosva tikatomutaja. Inini sedare ndakatomubata utori ari kutobhadhara mhoo nemwana nenyaya yaakaita yekupumha munhu uroi. Avavo wakapumha wacho wakataura kuti inini nekupumha kwendakaitwa ndoda kuripirwa nemombe. Ndiye takati aidha anounza mombe kana kuti 250 ndo yakauya kudare yainnocent naSusan. Then ava kuti inini ndaripirwa inini nainnocent andipa mari yangu. Imimi hanzi makati hamuna mari I don't know dzadzenyu dzekuti kudini amina. Still whichever way titotaura nyaya dzinenge dzato yaAbigail naSusan mudare munhu hamuna. Irudototi inyaya yakazongo hatitongi tichidaro pamanje inyaya yakangobudirawo but nyaya yakauya kumangarwa munhu akauya kumangarwa ndiinnocent. Innocent tikamutonga tikamubata nemhosva Innocent ari pakuti aripe mhosva yake. Ava yevanayo naAbigail vanofanira kuuya kuimangara totodhira nayo separate. Haisisina Innocent ba yavo ava vari yes. Ane yake Innocent takatobudana naye pakauya yaInnocent according to our records and Innocent takamutonga tikamubata nemhosva tikatopa judgment yaInnocent. ndo yenda ndinokwedza kutsanangura semati paataura iwo kuti ana sekuru akati hatina mari because
apa judgment yakanga yapiwa I think pane muprofita akanga auya pati echiti tikati muprofita wauya apa tatokuti ngauye mudare atsanangure zvaibuda because apa judgment yakapiwa hatisi kuziva kuti judgment uyu wanga akabudirwa achitaura here kana kuti waingotaurawo zvaaitaura zviriyo zvakazomutongese mutongo wake kubudirwa kuti hatitongi tichidaro handizvo zvetinoita batichitarisa mutemo. Iwo kana uchibudirwa unofanira kunge uine license yako iwo yekuti iwo unorapa urisakati hauendi wotaura munhu kuti uri hure uri mbavha wozoda kuti ndakanga ndichibudirwa. Kubudirwa hakuoneki, hatigone kukuona kubudirwa kwako iwewe wakataurira munhu zvinhu uyo uchizikanwa kuti unobudirwa here inoseni. Iye wacho wakabvunzwa nachangamiro unobudirwa here akati handibudirwi. Imimi zvakanga zvaitika baibai for your own information. Pakanga paine vakanga aripo pakazongobuda ndozvekuti nyaya iyi yakazonga yangobatanirana kuti panhu pakabvumirwana kuti kana paine anenge atoripo anogona kunge achionera awa kwakuri kutokubatsirai ezidare dai zvakatoitika maitohwinawo ipapo but hatisina nyaya iyoyo nanhasi hatina nyaya yaabigero nasuzi hatitoizi ndo petinoda kuti muone maitiro acho hatinodii hatinoita saka ari right zvaataura. Iya Innocent wakataura kuti handibudirwi vaitsotsi waitowanza wakatoti waitumwa ngemukadzi wakada hake uramba kuti hatigari tese ana bhokisi akazobuda achitaura kuti no boyfriend yacho vanotogara zvakadai akabvuma mhosva yake iyo takatoipedza yayo tirikutoda kuti abhadhari iyi awa dai mutori nemari mimi whatever anotogona infect kana dai pasina mari achitoti chitopedzanawo apapa tichipedzana anogona kutoimhangara iyoyo kana kuti paakatobva lasvika angadai akatosiya idi atoimhangara iri taitoti iye achipedzai totovati stand down right chipindai neani nenyu uyu wenyu haana kuuya wemari fine okay takumusamona for default haana kuuya kukoti 1-2 haana payment yaita takutopesiwa Innocent akadaro ava totovati stand down chipindai nyaya yenyu otototi ndaione nyaya yangu neabhigero urude ainini rudo kuti tione kuti nyaya yangu neabhigero tione unotiona pana hatori muno hamuna kuzvati atobvunza hangu kuti abhigero wacho uripi akanzi abhigero hapana ndikati hatina nyaya zvikanzi hatina nyaya kuno kuzveshiwa abhigero hakuna nyaya yake haisati yamhangara hatitorina nyaya yaabhigero ba anofanira kuti amangare aya tosunga totorova samon next court date takutobatani abhigero inenge isisine nezvakaitika yatouyawo vari 2 imimi kana mazotopindawo esemakey witnesses as brothers makutodiwo makutopinda tobva tatodhila nyaya yakadaro. Thank you. All right. Nyaya taizwa chiregai tironge kuti ngomana iyeyo ndobasa iyoyo unoda kuti ubatane naye ngomana wekuti haana kuuya nemari kuti paine mari inenge yatobuda then come kuno kuofisi mari yorekodi iwe mofonera avo get details wouya wachitora mari yavo kusvikaidi pamwe panotobhatarwa inokwana kutoti muvhure yaabhigero yacho kwakutoti muswe muri uya pamari pacho yatobuda kwatosiya mavhura kana mata but zvandivhurisi nemari ngati kana izvozvo izvi munotogona kuti tichitopedza panapa motovhura yaabhigero muri kuda kuti itsve haimirirwi pari kokunetsai ndepekuti hamuna mari imumwitai yaabhigero mari yemusina ndei yedare here kana kuti isusu dai iri yedare badzi isusu panapa tinoichovha yakadaro tonyorana zvikwereti chinozonetsa ndechekuti chimusoro unonge achida mari yani yake but hatiregeri kuita nyaya muno panoone nyaya isina kuitwa ngoti haana mari iri muno pane here munhu wamakazwa achiziva adzokera ngekuti wanga asina mari yedare muno tinoita usina mari bcause pana anhu anoda kupona ngekuti haana mari achida kungoti hatiiti isusu usina tinongoita kuti zvibhowe unonge unoda kuira mari saka imimi yenyu kuti muri kutoda imimi izvozvi mangara yekupinda mudara yacho musina tinoipinza musina inozonetsa
ndemunhu anoda kuzokubatsirai kudii kuona utoripo izvozvo munenge muine munhu oro 2 iyozvi zvapamwe mutori ne3 anonge ari matumbashai but vanodawo mari dzavo kana vachinge vadi vaita basa ravo. Isusu dzekwedu tinozongopedzerana hedu asi hatiregeri kuita nyaya ngekuti hauna mari bhozi takazviita mazuva ekutanga tikaona kuti vanhu vari kuuya vachirwadziwa munhu wetuda kutonga wacho oti ina handina mari yedaira asi uchiona kuti munhu waakakanganisira ka zviro zvaka zvinomira zvakanaka saka takazotosvika pakuti tinoita nyaya yacho kuti pabude anza asi macosts anozoitwa inkei panyaya yekuti munhu iyeye akukupana chimusoro kana profita akukubatsirai inenge ichifanira kunga iri mari yani yenyu yedare yedu yozoya. Tinadzo marekodhi mumabhuku mari dzaanhu akawanda takaita nyaya haasi kudzoka tichazoitawo gorere tichaatera tichasungawo nameseji of court but hatiregeri kuitei nyaya ngokuti tine tichirwadzisa umwe munhu auyawo mhangara abhadhara but uruda kudaira oti handina mari urubaona nyaya yomira here hatimisi tinotoiita kuti tisvike paanza ndizvoka. Thank you very much. Saka isusu yo tibate innocent tizwe kuti haana kuuya kudare ngei ende pari kuda nyaya yamari before next court date unobva watoita samona rake rotonyorwa kuti summon 2 bhozi takamusamona mukoti saka iri rato summon 2 rine default. Alright, zvakanaka hazvo asi kana paine mari inenge yauya tei tichikubata itozwa kuti paine kumwe kutaura kunenge kwaita tinokusapinai kuti paine asi sofa handoni paine ngoti takatoricha chachi ndakanzwa muchiti dzimwe nyaya pedzerai musanagirwa nekuuya nyaya dzinoitika kana kuti maaria ekwenyu mafamily menyu ndakanzwa muchiti musangonakirwa nekuuya pana. I don't remember that hangu but Antakura munhu kana aunza nyaya yake isusu hatigoni kuita ainge kumba inge uku kuti andoye pajekerere inotoita kuti andoitira kumba inoperera ikoko kuti pimi ndimhanzadzi dzacho munototora hanza dzenyu moita nyaya dzenyu muri kumba ikandouya kuno tinoita. Dambudziko riri kuitika Antakura chaita kuti hanza dzenyu zonza nyaya kuno akada kuitira kumba kwacho ikaramba mukaitsika saka waona kuti kunokuga unotobatsirwa hatirambidzi munomu kuti nditi dzimwe nyaya itirai kumba infet magara muchitoitirana nyaya dzenyu kumba but zvinozoitika nyaya yaitika kumba vanhu vanogona kuenda pana sabhuku kuti aiwa ngaiende kana pana headman unozoti aiwa ngaiende kuna vamwe saka dzimwe nyaya handingati nyaya munomu hamuna hombe hamuna diki pati mudhara akauya munomu akabhadhara $40 yekumangara nyaya ikarukire masimende 2 bags dzinoita $16 iye akabhadhara $40 kuti nyaya yangu iitwe tikaiita munomu tikati abhadharwe 2 bags dzake akabhadharwa 2 bags dzake $20. Hatina nyaya munomu makanga musina mambo pakapatori nenyaya dzakawanda dzimwe nyaya dzevasaurombe munomu dzaitoenda kulocal government kuharare ndakatoonana naofisa wekuharare akataura kuti kwanga kusina mambo kwasaurombe hatichadi zvetakuapoinda wako mambo hatichadi kuona nyaya dzekwasaurombe dzinouya kuno dzese ane kanyaya kake imimi zvokuti ihombe kana kuti idiki tisi tinoiona kuno asi tiri kuiona kuno tinoita dzese ende hatina isina basa vanhu ndati pane munhu akauya achiclaima 2 bags dzesimende dza2004 amwe mamusati matobarwa pakatsva dhiri racho resimende 2004 takaita
munhu anhu akaseka kuti nyaya yemunhu uyu, asi isusu sedare hatina nguva yekuti ndoda kuedza kuti tione kuti dzimwe dzetingati hatiitiitirai kumba dzamungada kutsanangudza ngedzipi, because tine nyaya 2004 I think by 2004 big respect raiita pondo $4 watera 21 years later munhu akauya tikaita munhu akatotenda kuti tamupa mari yake yesimende kuti mari yenyu yabhadharwa, akati tsangamire ndinotenda mwakandibatsira nyaya yangu yafambe zvakanaka, asi akabhadhara $40. nyaya yaiitika ngekuti aitadzawirirana nemunhu weTuBegs akamunza kuno. Ini ndakada kuti ndakatomboda kufunga kuti but pamutemo hatijaje, hatibvumidzwi kuti haiwo nyaya yako iyi haina basa, hapana nyaya isina basa. Muri kuzwa mese wateereri, chatisikadi ndechekutoti inini ndotogara ndini musaitira nyaya kumba, munozotadza uwirirana dzozopedzisira dzadi pane dzekumba. Hatingati murumwa ti uyotora pisi rechimbwa kana nyama wanhonga ndisati ndanhonga kwakuti hande kwamambo, ayo hatizokwani. But iwo kana wafunga kuti kuningina watandidzaiwo tora nyama and you are not happy, isusu kunoku tinovhura dhoki mufana yedu romudaidza kuti next time mukoma asati anhonga nyama usadi bhadhara mbudzi munomuti nokuchacha. Hatiti hatina nyaya yatinoti igaidzoke, kuti ndakazvitaura mudare muno, ndakazvitaura mudare muno kuti musava nenyaya pedzai kumba ini kupfeka jazi kude nyaya ndoti pedzerai kumba vakuaka zvese swa ndaifire ndirudzida dzese ndiruzvidza kuti mutorite nyaya dzemina dzokumba dzemurutira ndopedzera kumba uyai nadzo muri kuona tese kudai kugarude kuda nyaya topedza tomuti futi zvafanana nekuti wavhura bottle store wati haindai motsvaga zvikokiyana nekana kuti regerai doro rinouraya usamwa doro iwo mavhiriji arutinhira panze wakanyora kuti ice cold beer dare rino takatorivhurira nyaya ende tirutodzida dzemurutounza tiri kuona mawandire makada tine nyaya 7 badzi. Ndaitoda kuti umwe noumwe wenyu anga ine nyaya muno kwakuti dzoka ine nyaya handichazivi kuti ndakazvitaura ende ndinei hazvisina basa, is a story for another day. Ngatienderii panext.